Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchendiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo mukoma, ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 24 years ekuberekwa. Ndakaroorwawo, this was 2 years ago, but nemurume manje, even though tainge takasangana munomu muSouth Africa, tainge tisina kumbogara takaenda kumusha tose. Zvino akabva achizonditi last year, iwe uri kufanira kuti unge uchitungamirira, then kana ndawana mari yangu ndobva ndachizokutevera. So ndakabva ndachizotora mwana ndokubva tachizoenda kuZim kwava kumirira murume kuti ange achizouya. Saka nerimwe zuva vamwene vangu vakabva vachizoti vainge vachida kunoona munin'ina wavo kune rimwe guta, ndokubva vachizondisiya pamusha painge paina vatezvara uye zvekare nezvimwe zvivazukuru nevamwe vatete, but vatete ava vaiwanzokuya vobva vachizotorwa nemunhu wavo. Saka ndikangoti ndakazongosara pamba apa ndina vatezvara nevazukuru. Then takati tasara tiri tega kudaro, vatezvara vangu mukoma vakabva vachizouya, vainge vakabata $150 ndokubva vazoti vainge vachida kundipa mari iyoyo. Mukoma nashi ndakabva ndaigamuchira mari iyeyi. Handina kukwanisa kunzwisisa kuti yainge iri mari yei, but handina kuda zvekare kubvunza mibvunzo yakawanda. Mukoma nashi vatezvara vangu time vakabva vachizouya kubedroom kwangu, zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandishamisa. Vakangokaruka vapinda vakabva vati kwandiri, saka wafadzwa here nayo mari yandakupa? Ndikabva ndati ndanga ndisina hangu kunzwisisa kuti mari iyoyo yamandipa yanga iri mari yei, uye zvekare mangondibatisa here kana kuti imari zvimwe kuda yamatumidzirwa nemurume wangu. But handina kukwanisa kuzoramba ndoenderera mberi ndichingotaura navo, because ndakazotoita zvekutobuda panze. Vainge vava kutanga kuzvibata-bata sikarudzi yavo, vava kutoda kutoiburitsa panze. Ndikabva ndati pano hazviiti, zvitori nani kuti ndige ndichitombobuda panze. Kwava kubuda panze paya, mukoma ivo vakabva vachizonditevera vachikumbira ruregerero, vakati zvose zvainge zvaitikawo by mistake. So ndakangoti zvimwe kuda ndokubva ndanyarara. So first day ndakanyarara mukoma, rimwe zuva ndakazopopota apo pavainge vava kuti saka mari yangu, ndokubva ndatora mari iya ndikabva ndavakandira mari yacho iyoyo. Ende musi wacho dai kwanga kuri kunzi ndainge ndakabvuma kunyengereka, zvimwe kuda tingadai takazotobatwa, because ndo musi wakazodzoka zvekare vatete apa ndainge ndabva mukuvatuka. Mukoma nashi vatete vakasvika paya, havana kana kumbonyumwa kana kuita sei. Ivo vakabva vangonditi mari tora, ndokubva ndairamba, but vakazongonoisiya imomo mubedroom. Mukoma ndakabva ndatora mari iyaya ndokubva ndachizongoishandisawo zvangu. Then ndakazoti ndadzoka kuno kuSouth Africa, vakabva vatanga kundikumbira ruregerero ndichingova ignore pafoni, until recently vakachizoti kwandiri ivo vari kuda nezvangu, even though vachigara zvavo kumusha, but mari mukoma nashi vatori nemari yakawanda. Ende ivo vari kuti kana kuri kunzi ndikavabvuma vanokwanisa kutengesa mombe 5 vobva vandipa mari yacho iyoyo. Zvino mukoma nashi ndine imwe hanzvadzi yangu iyo iri kutozvitambudzikirawo, saka ndakacalculate, vakabva vanditi mombe 1 ndinokwanisa kuitengesa at least ne600, sezvo ivo vachiita zvekupfuwa mombe uye zvikari nezvimwe zvipfuwo, saka ibreed rakanaka. Vakanditi mombe dzangu idzi ndinokwanisa kudzitengesa cash even nema $600, zvichireva izvo mukoma nashi kuti kana vakatengesa mombe idzodzo vakandipa cash, ndanga ndichitofungidzira kuti ndobva ndachizotopawo hanzvadzi yangu mari obva achizotanga kutenga achitengesa gold, sezvaakandiudza kuti kana ndikangokwanisa kuwana mari even $1,000 inenge yakawanda, ndobva ndatotanga kutoita business rekutenga ndichitengesa gold, because iyewo ane umwe mudhara uyo waakamboshandira, ende mudhara iyeye akaita mari akatenga motikari nedzimba dzakawanda kuburikidza nezvaainge achiita zvegold buying. Saka ndikudawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ndoita sei nhai vedare. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndine problem and handizivi kuti ndingava ndiine problem yei, nekuti ndinongonzwa ndichida kuuraya small animals. Zvinhu izvi mukoma zvatova nemakore ndichingozviita. I always do this mukoma, ndinongogara ndichingouraya small animals. Ndikangoti I was a victim of bullying kuchikoro zvekare nekumombe. Taiti paya kana tobva kuchikoro ndaibva ndachizotanga kushungurudzwawo nevamwe vangu avo vandaiwirirana navo, so vaibva vatanga kundirova, dzimwe nguva vobva vandirwisanisa nevamwe vakomana avo vavaitoziva kuti vaikwanisa kundirova. Then ndaiti kana ndazorohwa paya vobva vachizotanga kundiseka. Saka I was always a victim of school bullying, so everything I was internalizing it because baba vangu ivo vainge vari musoja, so he did not want to see me as someone as weak, nekuti vainge vachida kuti ndinge ndichizoita zvekare musoja. Saka ndakangouya kumba one day ndokubva ndachizovaudza kuti ndainge ndarohwa noumwe mukomana ashe vakabva vachizotanga kundirova vakanditi musoja haarohwe. Saka ndaiti kana ndikarohwa ndobva ndanyarara, and in which vanhu vazhinji vainge vachizviziva kuti ivo baba vangu ndo zvavainge vari. Saka vaitonditorera advantage yekuti kunyange vakandirova zvinengei ndaisambofa kana ndakacomplaina. I was always quiet chete and ndichingorohwa daily. Saka ndakazoti nerimwe zuva mushure mekunge ndarohwa nevamwe vakomana avo vandainge ndichiwirirana navo tiri kumombe, mukomana acho ndainge ndabata mbeva dzangu but dzimwe dzacho dzainge dzisina kufa. Mbeva idzi mukoma ndakazotoita zvekutodziuraya one by one, ndichita zviya zvekudzishungurudza kuzonosvika dzichizofa. Ndaita dzekudimbura makumbo, ende ndakati ndichiita saizvozvo mukoma, chakandinetsa ndechekuti kunyange sikarudzi yangu yakabva yachizototanga kutosimuka, zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandivhundutsa kuti what was the meaning of that. Nazvino ndo zvinoitika pandiri kana ndikabata mhuka yandinenge ndabata, then kana ndichiuraya paya ndinototanga kutoita mafeelings ndichiishungurudza saizvozvo. Saka ndoda kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti zvose izvi zviri kuitika zviri normal here, kana kuri kunzi mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Handina shungu dzekuti ndinge ndichizonzi ndauraya munhu ini, but I just want help. Ndinofanira kuti ndinge ndichiita sei nai mhuri yeZimbabwe kuti ndisazongoramba ndichingoshungurudza zvipuka zvaMwari, nekuti zvimwe kuda nerimwe zuva ndichazongokaruka maybe ndati ndinoda kunzwa kuti kana ari munhu, kana ndikazoshungurudza munhu kuzonosvika ndichizonomuuraya, how does it feel? Saka I do not want that to happen. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvinotyisa. I think zviya zvekunzi munhu is a serial killer, hakusiriko kwazvinotangira here ikoko, kuuraya mhuka uchidzishungurudza uchiita sei. What he said, it is very scary. Hanzi ndinotoita mafeelings panguva iyo yekuti ndinenge ndichiuraya mhuka dzacho idzodzo. Pakaipa. Let us try to assist him in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ininiwo mukoma ndinoda kureurura kuti ndainge ndichishanda pane imwe crash. Ndichishandapo pacrash ipapo ndo pandakabva
ndachizoromba. Mukoma ndakarombeswawo neimwe n'anga yemuno muSouth Africa. Saka iyo yakauya kwandiri nerimwe zuva ikabva yaita sekunge yenge ichitsvakira mwana nzvimbo pacreche pandainge ndichishanda. Then yakabva yachizoti kwandiri, asi ndikuda kuti unge uchindibatsira kaiwewe. Ndikabva ndati ndingakubatsirai neiko nhai malume? Akabva achizoti kwandiri, haukwanisi here kupota uchindiwanirawo mapampers? Ndikabva ndati mapampers akaita sei? Endaika kushopu muende kunotenga mapampers acho kushopu. Vakabva vanditi no, ndikuda maused diapers. Mushure mekunge wabvisa vana avo vanenge vamesa up madiapers avo, then unobva wachizomachengeta, then wobva wachizondipa, ndinokupa mari. Saka ndakazviita mukoma zvinhu izvi for about a week. Ndikatoona kuti mari yandainge ndichiita nenge yakawanda. Zvino murume wangu ndakabva ndachizomuudza kuti ndozvayandainge ndichiita izvi nemari yose iyo yandainge ndichipiwa. Akabva achizoti kwandiri, I think kuti it is far much better kuti n'anga yacho iyoyo ungoibvunza kuti zvino tozvifambisa sei, kana kuri kunzi tinenge tichidawo kupinda muchigemu chacho, because tainge tisati tanyatsokunzwisisa kuti saka sekuru ava ivo vaizoita mari sei mushure mekunge tavatengesera used baby diapers. So mukomana achi takaramba tichingotaura navo ndokubva vachizonditi ndige ndichizoya kudare. Ndaifanira kunge ndakaenda nemurume wangu, but ivo vakazoti kwandiri unofanira kuti unge uchizouya uri wega. Ndakazoti ndaenda kwekwe ndopavakabva vachizondiudza kuti murume wangu aifanira kuti ange achizoita sort of like zimke, uye zvekare murume wangu ndiyo yainge iri sacrifice yangu. Saka ndokusaka vakati ndaifanira kuti ndige ndichizouya ndiri ndega. Ndakabva ndati it is fine, nekuti vakanditi there is no more going back. Nezvose izvi zvandakurakidza nezvese zvandakuudza kuti ndinozvifambisa sei pose apo paunonditengesera used baby diapers. Saka kuti unge uchidzokera kumashure hazvichatoiti. So mukomana ndakabva ndachizobvuma paya ndokubva ndachizonyora zita remurume wangu. Ndakarinyora ndikati kubva nhasi ziva kuti iwewe unenge wava chizimke changu chaicho. Ndokubva vachizondirombesa sekuru ava. Ndakarombesewa mukomana nen'anga yemuno muSouth Africa, uye zvekare ndakazoita nguva refu ndichingoshandisa used baby diapers. Uye zvekare vana vazhinji mukomanashe ndakavatorera makore avo ekurarama, ende makore acho iwawo andainge ndichivatorera ndainge ndichimapa kwavari sekuru ava. Ndo zvakaitika mukomanashe. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Nanhasi uno mukoma ndichiri kungorarama ndirimo muhurombwa, asi pari zvino ndava kushandisa murume wangu. Chinongondirwadza paari ndechekuti ndakanzi murume wangu handifanire kuti ndinge ndichimushainira nekuda kwekuti iye ndiye sacrifice yangu. Saka kunyangwe akati anenge achida bonde kubva kwandiri, ndinofanira kuti ndige ndichimupa. Dzimwe nguva uchitoona munhu achitobuda masiriri achita sekunge dzisina kukwana ari pamusoro pako achiseka. Dzimwe nguva kutokunyara kuita sekunge kamwana kadiki kanenge kachiona munhu mukuru asina kusimira. But zvose izvozvo ndakanzi handifaniri kuti ndinge ndichinyanya kufunga nezvazvo. Saka ndinongotiwo kana iri nguva yacho kana yakwana ndinotoita zvekutonwa atori mapiritsi aya anoita kuti ndige ndichinzwawo kurida bonde racho. Ende kana ndiri soba zvinondiremera kuti ndige ndichirara naye. But zvose izvi mukoma ndiri kuzviitirawo kuti ndinge ndichizongorambawo ndichiwana mari. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Iniwo ndakaromba mushure mekunge ndaudzwa zvose zvainge zvichazoitika muhurombwa hwangu. Ndikabva ndati zviri nani kuti ndinge ndichiromba, because akanditi chinowanzokuitika ndechekuti iye murume kana akatanga akaenda kunoromba anonorombera pauri. Saka iwewo nhasi kana ukati unenge usingazvikwanisi, ziva kuti mune ramangwana iye achazoti kana awana mukana then anobva achizoromba achishandisa iwewe. Ndokubva ndachizosarudza kuti zvainge zviri nani kuti ndige ndichingogara ndangoromba kwacho. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti ndinoitirawo hama dzemurume wangu utsinye. Izvi ndakazvitanga kubva pandakaroorwa nemurume wangu, so takati tasangana kunoku ndokubva ndachizoona sekunge hama dzake dzakanyanyisa kuvhengedzera, so I made sure kuti iye avenga hama dzake. Dzimwe nguva ndaitosarudza kutorara nomwe muprofita uyo wandaiziva kuti iye kunyange zvakachibatsira but anonyanyisa kuisa mari pamberi. I started seducing him, ndikabva ndamuudza kuti ndaida kuti anga achizopota achipa murume wangu zviprofita sezvo ari munhu wekuti anonyanya kubhilivha mumaprofita stereki. Saka ndaitoziva kutoti kana kuri kunzi akanzi namadzibaba ivavo amai vako vanoroya, nhingi wako akaromba, anobva atobhilivha zvaanenge audzwa nemaprofita. Saka ndozvandakaita mukoma, ndainge ndichidanana navo vachimuudza, uye zvekare vaitoita mhiko nerweseri, mhiko dzekuti kana vakamuudza kuti nhasi ucharota zvakati, then musi wacho iwoyo zveshuwa aikwanisa kutorota achitomhanyisiwa, vangava vari amai vake kana kuti bamukuru vake avo vanonzi ndo vakaromba. Pandakangopindawo mulife make akabva andiudza kuti bamukuru vake vanonzi vakaromba uye zvekare vane mubobobo. Saka aizoti kana orota aingovarota vachiuya kwaari vachizama kumuboba, kutaura kudai haatombowirirani naamai vake nekuda kwangu. Ende takazototengawo stand iyo yatakatengeserwa nehanzvadzi dzangu. Ndikungotarisirawo kuti pamberi apo kana kuri kunzi akandiitirawo zvandinenge ndichida kuti ange achizondiitira, ndobva ndazosiyana naye. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo veduwe. Pakaipa hanzi pamberi apo kana apedza kundiitira izvo zvandinenge ndichida kuti ange achizondiitira, then ndichabva ndazosiyana naye. Apa iwe unenge uchiti ndiri murudo. Zvakangoma hazvo veduwe.